Asi matimi mi Beyonce akabvisa nhingiri nebhumazi munoripfeka here? Akabvisa akandipa. Nyango rine dosti. Nyango radikitira abva kuimba pepa iyi. Ndoripfeka naitokanga ipapo. Zvangu zvinenge zvaita. Nebakiri. Munogoga. Bhumazi arisi. Saka upfeke. Handipfeke. Inda. Rakangofanana nerezvimoko zve. Ini nekana akandipakira mukanwa shangwa ndototi medza ini. Akatodhisa su akandipakira mukanwa. Tomedza suka. Joshua boys wose. Tomedza suka yakaita. Ngaite. Kumberi. Kumberi. Sandi Beyonce kwati kutaura nazvo nezvadiko. Haite chirwere noti ndi Beyonce. Aiwa ndina kuti haite chirwere. Inda uri kuenda kuzvirwere. Kaguru akavharika kamera. Sha. Iri kuoneka clear. Taps. Taps. Mabhumazi nemedza vozi vazukurongo haungagogerwe chimuzukuru. Sha. You're mukutya Beyonce celeb. Aiwa, you're kutya Beyonce celeb andika. Vanhu muningi mustrip joint chaimo. Nema strippers. Stripper inobisa bhumazi ichipakira munhu mukanwa. Wotya Beyonce. Wotya Beyonce. Mukanwa. Isu tikafarisa tikakandirwa tikatoresa unomurane ndande sakaburwa nakandiki. Takamborita here. Sekanzoona kuti King warinyanzo respecta Beyonce. Natye Beyonce. Takamborita heti. Hayi uzoti mukanwa. But ndezvongoti kumboziya kuti deep. Andemura awaya ndagora kupfeka burwa rake. Temeta sei? Andemura awaya Beyonce. Mainomupfekera ndande. Mira, saka mimi mukutaura Beyonce akakupa beans audyire. Beyonce. Hayi ndinonanza. Handipenge ingoti munhu wacho ndoba ndotangira ipapo because my chances okuti zviitike ka zviri very slim. Ndoba ndotangira ipapo. Anzi zvimanyama. Inzvimbo yete yavari zvimanyama inzvimbo yadzakasiyana. Paita kuchando plus ndeve masensi. Chris ungatadzokukosa here. Ngodai ka1. Kungodai. Ka1 chete. Ngotangonzwa kuda chete Beyonce. Yandogona kuzviita. Hayi inini zvangu ndozviita because ina handisandazviita but ndoba ndotangira. Because uri kuona vamwe vesa vatangozvisimbisa because vari kuziva kuti Beyonce Isusu zvinhu zvinotongotiremera. watichi Features. saka zviro uchananzva. Kana riri features kana chiziva ndikutanga ndikutanga. Saka uchananzva chete. Features. Features ndonanzva. Uri kuona chiripo ndechekuti kamunyari kengoti uchazviita. Ngote Beyonce. Asi uchazviita chete. Saka atya Beyonce. Wati manyame? Ana elephant man vari kupfeka masketi. Vana elephant man. Tinono, munokose. Vanatsvaga mari. Saka inini kuvarigara dzokuti wamafanisi akadaro. Vaitotsvaga mari hazviite muriyo ndezvemavidhiyo Elephant man one akati but man don't wear tight pants and he wears the most tight pants. Anopfeka skate. Aiwa yes. Afamba nenguva. Hayi boys amusi kupamba nenguva ni. Mimi aiwa ngatinyazotaura chokwadi. Ngataure chokwadi.
chete pamwe strip joint yenyamunende yemuzimbabwe pamwe strip joint yenyamunende yemuzimbabwe foreign chako chawakanyatsobatwa chaicho chiri broad munandi zvinokupakira kana ikokuvana Uchimbotora. vanokara variko Anambobudawo. Okay. unongo variko anoita vanokara variko totoona but isusu kutora wangu isusu kutotora takazvivirira Saka mabhulango mutata musati mambozviita here. vari kwese asandambokosha andandakosha asadaona munhu chailive hayi ndakamuona munhu chaiachilive achikosa bidzi asati ndikuona pamavhidio hayi ndakamuona zvokuti kaskini kacho ndoziva kuti zvinofamba so aiwa maaparators ese ndinawo kwangosara kungopinda mekini kungozviita ndokwakosara wakamona kana kabhebhi kanyowani kariko mazwana kanonzi tinashe kanogeze nemukaka ndeke munomo bani kakaamerika kakaimba naningi naasha iwo pausingazivi wanzwe pausingazivi chinhu one chinoitika pamabhebhi unoziva kuti how long does it take kuti azonzi atore picture yekukunakidzwa ngakazora mukake ende anenge aine timu yevanhu vangani yamuitisa kudaro inoziva not natural saka usadhomoke stere saka makeup artist haungotorwa picture kuti ari kungobva muka bata vanonzi vhidhiyo zvinge zvataita tantangomuka takagara pana hapana makeup hapana chii it's not natural saka haungaona kudhomoone izvozvo ndozvinotengesa magazini ufana ungonakirwa zvoperera mubvungu takabva kudhara munanaskopu chiki taingoona zvinoi zvakapenya nezvemubhuku aiwa but hai njarinanza zvaudambonitestawo nezvemubhuku rabiyonse ngodakutotaura rabiyonse chero zvakaita sei hapana anondibata hapana anondiisa pana biyonse hapana anondiisa ndatokumberi ndichimhanya anotoita kupusha ndanamirira ipapo kutanga rwaibu ipapo ndopandikuda kuti abva amwe ripatira Komakido unoti zvekutaurwa namabhulango izvi. totora zvinhu zvinotyisa yo makido yo wakati ite fresh meat kudhara yo wakati unonanzva kudhara wakananzva kudhara saka don't imagine Beyonce makido aiwa ngosataura Beyonce ngosataura Beyonce aiwa pepa ngere kuti anzi gauru ngere gauru 10,000 alright 10,000 unongonanzva wese inini Beyonce ngaasanipe mari mahara for free nyamwa gakunguti getsaso haisati dhomuki Saka mabhulango mapita kutositanisa muchiona mavhidhiyo yaBeyonce. maya muri kuona mimi ka hamusi kufunga kumberi muri kumashure kumberi kwechi Madapedza kuda segadza. kupedzera kurogwi akatarisa picture yake saka uri mwana asandamboro wagwigwigwi nenyaya yemaimezvi akatarisa picture yake aiwa saka iwo unomwati gava inini panenge ndiri babylon handidi master ndo nyaya yacho ndo nyaya yacho iyo rova kana usikarova mheno zvako kuti Hama maoko. Kurova hama maoko. sha zvinonetsa kana uri babylon zvinombonetsa But muZimbabwe hamuiti izvo. apa nozamai mai ndakagara pana panogona kuya chimoko chino chako izvozvi but babylon haazvinonetsa
Amixa mashoma. Chakapeka kwa mablango ka. That's why musiko. That's why musiko. Mablango. Ya mablango inga maito mochema na makastembe. Takubva friend. Ayo. In less than 6 months, I got more than 5 girls in 9. Imam skill yako mashure. Anenge plus technology kam. Angwarisa kaoba. In the 46 years, we are 24 years. But munoziya here kuti mwana wenyu anenge achitokuti imwe bhami. Ndikukuona kwani. Iwewe ukuita bhami. Aiwa, Saka uya hapo iwewe aiwa ukuita bhami. Ndikuti anenge achitokuona kunge bhami. Imi obvious pamaitokura maitoona kunge bharo ni bhami. Aiwa, aikanga. Utakabo. Ai no machubeko. Ngoba ndikutaura kuti anenge ane skill. Anenge ane skill. Aiwa, urikuona zviditika. Zvinhu zvinochinja netime. Time yachinja. Mabhebhi acho akura. Inini pane time inini ndakatombopimpa vasikana Babylon. Vanhu vachiuya so padheni pangu ndichivabhadharisa mari vachikanga ndakatarisa ndichivaseka ndichivabharuka live handisi kumunyepera live zvaitika mumba mangu vamwe ndivabhadharisa $100 ndokona kwataura nemazita avo makada kundii ndikutaura aisibepi mazimba akawanda akatanga kukanga turi vari mutororo through ini baramira but time iyo yakapfuura nai manje masturbation tinopinda todownloada Saka mimi kutoro ndo ndimatanga nemasturbation. Wadownloada nice good phone. Haungangoona kwamafodeo wakapusa. Unomborovoka niki unyatsogetsa waisi. Aiwa kani. Sha, chimunhu chinenge chinyatsoblast uri kunzwa. Saka unonyatsogetsawo ka. Aiyo ma-one time ariko. Ma-one time ariko. But pane imwe inotodownloada. Pane imwe kuti haufani umbomuregerera. Saka mune makutomedzi. Oh yeah, MTV ndio mzuri uregerera. Ndomatopedza naye. Makudhomoka. Beyonce makamupedzera kudhara. Ayo Beyonce ansati ka. Saka kuti asandi anyatsosvika ikoko mastages ya. You're still in the road. Asandi asvika. Saka vati ndakamuona ndakarova nhingi ndotangira ipapo. Ipapo. Apa kunanzva ndotangira pana Beyonce. Papo ndo panotangira. Beyonce. Ngangwarire kuku. Yaita abatike. Volunteer. Ajiga anokutsvaga mutoro. Ita fresh meat. Anotsvaga mutoro utora jinsi. Baba ivi blue anotenderera mutoro. Every American in America akanga asina mbokosha. Akanga asitakoswa. Saka isusu zvedu tirikuita zvedu zvekungoma musoro because tinobva kuAfrica kuno. Vazhinji vaZimba vari kukosa vatori. Vari kutokosa so. Inini zvangu asati asvika palevel yekukosa but ndenda auda kusvika. Almost there. Ndikaklare ndisina kumboziva kuti chii chinospaka ipapa. Haungafi usina kumboziva. Ndidzonzoro chii? Mukusa rokuspo. Aiwa ndinofana kumboona kune tumwe tumabhotoro gava kuti kagetsa Kuactera chasara kuzoda actera man. iko kwati iko kwati Ambati. yabhala microphone Overa microphone. zvimwe zvese tingaite patiko kwati Hatizoposa. hai kuti zvaataura izvi zvinotoita kuti timumanise zvataura Aiwa, but wazokwana kudhumukira kusvika palevel kuda kudaro ka.
ndozvazosara manje bozi kuenda stage by stage ona stage because handini maimbokanga musingananzvi but makuda kunanzva muda kunzwa zvinoita sei aiwa makuda kunzwa but along the line munozopedzera makuda kutest zvikuchinji chii chaita kuti mudhomoke kudaro handikose but that pana Beyonce ndo chakuda kusvika kuchinja kwawakuiteko it's very dangerous dangerous kunani kwauri saka iwo chako chido chako iwo ndikuedza kungotaura handisi kukupomera kuti usabvume kuchinjwa neteknology netime kana nebeauty ndaboere mandichirasta hazvikoswe kusachinja sianokosa wakadanyatsotarisa concept iri ipapo machances ekuti ndimuone Beyonce wacho ka they are next to none. Unless you are going to gift, like ngotauro one boys once pana blast adakuita sei adakukudya sini waiziya chete Beyonce, I don't think I have a problem with was kudya nengori getsa chete ndabo every woman akadaro munogetsa naye iyeyo iwewe saka zvinonetsa because nezvakuenderana nokuti kwandiri kwacho hakuna mabhebhe. Alright, hakuna ndiye chete asasa. Ndingakutorera ndikuti I cannot imagine kuti ari sexy zvakaita sezvekuti ndinogona kutadza zvikoro. But variko vamwe vandombogetsa zvipfuwa zvokuti inoramba kurara. But handizoti ndozvaaka. Iwewe gavewo wakamboita masturbation. Every man and he must die. And every man. But not for a 46-year-old man. I see hobby. I didn't hobby. Akusi kuti anza zvinza zvinezvi. Aiwa this game kani. Aiwa turikotaura. Akumana aiwa ndichambo imbotsvaga ma flash timbokuyisira mapono. Don't tombokusiya uri wani. Unoona wabuda wazvimwe zvinhu. Ndoda kuona ini chandongoda chete $1. Saka tanga kuona pono. $1 wina majube. Aiwa remwisa airtime. Kana ndane airtime yeri ndiri kumbare kuno. Saudara kune mabebeto. Airtime yake yefoni kuti mutaure nevanhu. Vanokoma. Akuenda kutouya ipapo. Kuti nemagrade vese katinozopa ofisi yazo. Pondo unokanga bandisinokwidza mutengo nekuti azoona imi muri kukanga bhebhi rausiruvhira shuka ukuona ndio problem iwo unogona kungobuda panapa ina majubheka obva wangoti icho chinhu obva wapaponda isusu takada tombobhaisa waisi plata unyatsomusoftachi ndo zvinoita kuti zvinako kweti mabhebha akawandisa because wakati takada kudaro teseka handizombokanga maspecial mukanga marara aiwa usamupomere mbanga saka ana bhebhe handina mudhifendi anozidhifendi aiwa ndini kandadaro saka ndani kutaura nani pane mumwe munadare asi andambokuona nebhebhi
ndopinda nebhebhero makagara apa musea pawiza waiperekedza bhebi rawizira ripira ngarira wizi angasipo Loveless. Loveless. topoza ili wapi? I'm sorry. I'm going to go pose.